Dino da rimire motora. La capenera va cene. La caita va denenda. Le cushinga muda muzo. Uripiko wea tenzi. Wakashingi sa. Apotomu pani moyo tidile nyi mwea wenyu. Umani fambe ne mwise ja kaita enoki mubateru wako. Faro, oh, tell me where.
hira wedo mano mumuna wake tenda ye mari je Kwazvai vadiwa hama munashe tinokuchingamidzai mukati mechirongwa chedu chino tichitevenyura kubva kumandara Seventh Day Adventist Church tiri mukati meguta reHarare muno muZimbabwe. Tinoda kukuchingamidzai kwese kwese kwamungadai muri kutibata tiri muri. Tinotenda kuti Mwari vachatiropafadza pamwe chete patichapinda mukati meshoko ravo kuti tione kutungamirirwa nekuvhenekerwa neshoko raJehovha kuti tisafamba murima munguva yakaita saiyo ino. Mukati mezuva ranhasi vadikani hama nditenderei tisatapinda mukati meshoko raMwari pamusoro wenyaya unokosha watichange takatarisana nawo. Nditenderei tivhare masedu tinamate pamwe chete. Ngatinamatei. Jehovha muri kumusoro kudenga tinotenda nekuda kwenyasha dzenyu. Tinokukokai kuti muve pamwe chete nesu. Patinoverenga nekududzira shoko renyu musava muyenzi asi ivai mudzidzisi wedu. Tigowana zvikomborero zvinobva mukati meshoko renyu. Tanamata nokutenda Ishe zvinono kusingaperi. Amen. Mukati mezuva ranhasi tiri kubata musoro wenyaya unokosha zvikuru. Ndapamusoro wenyaya panhau yatichabata musoro wenyaya wokuti mviro mviro dzemhanza mapfeka. Hakuna mwana akazvarwa aine mhanza kana kuti mhanza yekuti munhu anonurara bvudzi riripo wongomuka patova nemhanza. Hakuna zvakadaro. Asi chinotungamira mapfeka anotanga kuoneka bvudzi richisuduruka kumativi kunhivi dzomusoro richisuduruka richidzokera kumashure richifamba nenhende shure. Dzimwe nguva unomboedza kudai munhu achiedza ku apfetura bvudzi achiri dzorera mberi kuitira kuku. Asi panozosvika nguva yekuti zvinozoreka kuti yatova mhanza iyi. Asi chinenge chatungamira matsveka ndo anotaura kuti kune zviri kuteera kumashuro. Ndo zvimwe chete nenguva yatiri kurarama vadikani yekuti mune zvakawanda zviri kuitika zvinotaura nezvemhanza ichazotevera. Kana tiverenga mukati meshoko raMwari mukati Gospels, bhuku raLuke, raMark nera Matthew. Mabhuku aya ari matatu anotipa isu mashoko aJesu anotaura nawo kuvadzidzi achinongedzera kune zvichaitika. Number one, zvakanangana nokuparadzwa kweJerusarema. Chechipiri, zvakanangana nemagumo enyika. Vanhu vazhinji mukati mepasi tose tinoshuvira nekudisa kuziva ramangwana. Zvikuru sei kuti saka kupetwa kwenhoroondo yepasi rino kuchazenge kwakamira sei. Jehovha vanotinongedzera kuti mapfeka acho anenge akadai achanongedzera kuuya kwekuguma kwenyika. Saka panapa mukati mebhuku raLuke chapter 21 mashoko mamwe chete anowanika zvakare muna Mark chapter 13 nemuna Matthew chapter 24 uchinopinda muna 25. Tichazoenda kuna Matthew 24. Shoko raMwari rinotaura panapa richiti 21 ya Luke kubva pa verse ya 10 ne verse ya 11 inoti panapa akati kwavari rudzi rumwe ruchamukira rumwe rudzi noushe humwe huchamukira humwe ushe kudengenyeka kukuru kwenyika kuchavapo nokune dzimwe nzvimbo nzara nehosha nezvinotyisa uye zviratidzo zvikuru zvichabva kudenga zvichavapo. Zvikanzi naJesu panapa achitaura kuchava nezviitiki zvinotyisa nezvinovhundutsa zvichaitika zviri zvezvimwe zvezvinhu zvichange zvichinongedzera kana kuti zvichitaridza
kuti pane zvikuru zvichazoitika. Saka zvikanzi panapa pane zvichaitika kuchava nokudengenyeka kwenyika kukuru. Zvinogona kukuru kunogona kureva intensity kana kuti frequency kana kuti zvose kuti kudengenyeka kwacho nyika yagara ichidengenyeka kubvira kare. Asi pane chiri kuonekwa pamusoro pekudengenyeka uko kuti zvichanzi izvo hazvisiri zvega izvi. Pane zvazvakushura, pane zvazvakutaura zvichida kuti zvakuitika kakanyanyisa zvikanzi namafungu nenzara nehosha. Nehosha muchirungu yoti pestilences idzi hasingori hosha iri kungwanika munzvimbo imwe chete. Toda kuti tibate zvikuru sei tiri pahosha nekuda kwokuti kune denda ratinetsa mukati mepasi rino recovid-19 richibva pautachiwana hwecoronavirus. Saka zvikanzi kuchava nehosha vanhu vaingorwara kunyange mazuva ainyorwa Bhaibheri. Tinonzwa kazhinji Jesu achirapa vanhu nguva achirwara zvichiitika. Asi pane chiri kuitika nehosha idzi yekuti zvaakuzosiyana kuti kurwariwa kwagara kunorwariwa. Asi hosha idzi amatenda anobata pasi rese sezvatiri kuona nedenda ratiri kutaura nezvaro raita kuti zvanga sati zvamboitika pasi panapa zviitike. Hazvina mhosva kuti ungava wezera ripi, hakuna munhu ari kurarama nhasi akamboona zviri kuitika nhasi uno izvi zvichiitika. Zvokuti pasi rinenge rose rinovharwa, vanhu vonzi garai mukati medzimba. Mumwe munhu akanyora akati ndiani aiziva kuti tichasvika mazuva ekuti vanhu vakuru vanoroverwa kutambira panze, kunzi dzokerai mumba ino. Hapana aiziva kuti zvakadaro zvichaitika. Aya mapfeka emhanza inozouya. Saka zvichiitika zvakadai tapinda mukati mekuti pava nedudziro dzisingaperi. Vamwe vari kuti i5G iri kubva nekuChina ndo iri kukanganisa utano hwevanhu. Vamwe vari kuti zviremwaremwa zvakagotywa zvikadyiwa. Vamwe vari zvakawanda zviri kutaurwa nekududzirwa nokuedza kutsanangura kuti ichi chisionekwe ichi chabva nokupi. Asi izvo hatingatauri zve5G, hatisi technician wemafoni, hatingatauri zvezviremwaremwa, hamunoti biologist. Asi ngatidzoke mukati meshoko raMwari. Zvikanzi kuchava namatenda. Saka tiri mukati meshoko raMwari, vamwe vanhu vari kubva vatsanangura kuti uku kutoguma kwenyika, ndokutoguma kwayo. Saka vamwe vanamuzvina fundo ndokubva vataura vakati iwo anonzi David Hamster naNick Miller. David Hamster mufundisi kuCanada, asi ari mudzidziwo zvakare paAndrews University. Nick Miller ndiprofesa paAndrews University. Ndokubva vataura vachiresponda kana kuti vachidayira kune zviri kuitika nezvimwe zviri kutaurwa nevanhu pafungidziro yekuti uku kutopetwa kwenyika uku. Ndokubva vati iwo kuvharwa kwemasikereke nekuda kwedenda recovid-19 hakusi hazvireve kuti tatopinda pana zvakazarurwa 13, asi zvinongoreva kuti tiri pana Revitico 13. Saka iwewe manje chiramba umire pana vakorinde vekutanga 13 kusvikira vaRoma 13 azadzikiswa. Chachirahweka ichi. chimira iwewe pana vaRoma 13 chimira pana vakorinde vekutanga 13 kusvikira vaRoma 13 yazadziswa. Chamukaona apa ndechekuti machapta esati ataura ari mumabhuku akasiyanayo, machapta 13 chapter 13 kuna zvakazarwa 13 inotaura pamusoro pechikara chinopiwa simba neshato chichizobetserwa nechimwe chikara chinobuda mugungwa nechimwe chinobuda panyika zvichirwisa vana vaMwari. Saka vamwe vari kutoti denda iri ndokutotanga kwazvaita. Zvikanzi nana muzvina fundo hakwete, hatisati tasvika pakuna zvakazarwa 13 tiri pana Revitico 13 inotaura pamusoro peurwere hwakasiyana-siyana hwegwenyukwenyu nemhezi. Mwari vakati munofanira paitoita maquarantine aitoitwa nemaprista panguva iyoyo kana munhu aita denda. Saka zviri kuitika izvi zviri kuti tichiri pana Revitico 13 zvikanzi panapa vanoenda pamberi votaura kuti saka naizvozvo ngatirambe hedu timire tiri pana vakorinde vekutanga 13 inotaura pamusoro perudo. Zvikanzi kusvikira
Varuma 13 yazadziswa. Varuma 13 ndo inoti tererai masimba, tererai vakuru, tererai vatungamiri, tererai hurumende. Saka pane zvaitwa nehurumende zvekuedza kubatsira chimiro chiripo. Saka isu sevana vamwari tinofanwa kuti tidudzi titungamirirwe nekunzwisisa kunobva mukati meshoko ramwari. Tisa mhanya mberi, tisa sara kumashure, asi kuti tifambe neshoko ramwari. Parinenge richitaura rega tiende kuna tira kuti titsigire zvataverenga isusu kuna kuna Luke chapter 21 verse 10 na verse 11 ngatiende kuna Matthew chapter 24 tuda kunoverenga nyaya imwe chete mashoko mamwe chete wayo asi pane zvimwe zvinoburitswa kuna Matthew saka Matthew 24 yobva yati panapa verse 6 ndi Jesu ari kutaura kuvadzidzi muchanzwa zvokurwa nenyaya yokurwa chenjerai musavhunduka nokuti izvo zvizvose zvinofanira kumboitwa asi kuguma kuchigere kusvika mapabata iba zvikanzi izvi zvinofanira kutomboitika izvi but don't panic nokuti kuguma kuchigere kusvika mapfeka bedza isiriyo mhanza izvi zviri kungo pane kwazvichazosvika asi handiko kuguma kwacho nokuti rudzi ruchamukira rudzi verse 7 noushe huchamukira ushe nenzara dzichavapo nehosha nokudengenyeka kwenyika kunzvimbo zhinji nyaya zvimwe chete zviri kutaurwa kuna Luke zvikanzi nehosha nekudengenyeka kwenyika kunzvimbo zhinji hosha dzakawanda dzaitika denda recovid riri rimwe kune dzimwe dzanga dziri kuitika nedzakatekeshera mukati mepasi zvikanzi asi zvinhu izvozvi zvichava kutanga kwenhamo zvikanzi izvi handiko kuguma kwachoba asi kutotanga kwenhamo saka zvino nhamo yacho inenge yakaita sei rega ndimbotaure kanyaya yakandakambonzwa handizivi kana kakaitika kana kasina asi pane zvandoda kuti tibate ipapapo saka zvikanzi panapa pane vakanga vadenhana hanzi nyaya yacho yakaitikira kumanikaland inde handisipo indobvawo kumanikaland but handina kuiona inyaya yandakangonzwawo ichitaurwa zvikanzi vadenhana vakanga vagumburana vakuru vakanga vagumburana mumwe ndobva ataura akati ha zvizha rimwe iri zvauri kurima izvi hausi kuzozvidya izvi hausi kuzozvidya hausi kuzokohwa kana tikasvika pakukohwa uripo undibvunzei saka uya akanga achivimbawo nemheni yaakanga achinzi aikwanisa kutumira ndokubva atumira mheni yakanorova ikapaza mupfuti vanga uri pachivanze cheuya waanga agumburana nayo akati iwarning shot yekuti unopera ii zvikanzi manheru acho iwayo uyu abva kutumira mheni akazongonzwa gogoi pamusuo ndokubva abuda kunotarisa kuti ndiani ndokuwana paine gudo rakachonjomara ipapo rakazvipeta kunge mukwasha zvikanzi ndandatumwawo nababa zvanzi taona hedu zvamaita masikati nyaya iya yatanga here matitichitange here zvanzi akabva angoomera ipapo nokuti aiti zvaaita zvikuru asi zvaakazotumirwa zvakamuvhundutsa zvikanzi panapa naJesu kuchaitika hosha kuchaitika kurwa kuchaitika kudengenyeka kuchaitika mafungu zvikanzi but don't panic nokuti handiwo maguma acho bani but ndokuwamba kwenhamo ndopatinoda kuti titsanangurirane ipapa pakuti saka zviri kurevei kuti ndokuwamba kwenhamo saka nhamo yacho yakaita sei kana zvitsvuku zvakadai zvisiri nhamo saka iyo nhamo yacho yakaita sei kana gudo riri kuya kuti hanzi ndatumwa nababa zvanzi tochitanga here nyaya iya yatanga here saka zvichazoteera zvakakura sei kana zviri kunzi hosha nematenda handiko kuguma asi kuvamba kwenhamo saka verse 9 manje yobva yati zvino vachakuisai kumatambudziko vachakuurayai muchavengwa namarudzi ose nokuda kwezita rangu vazhinji vachagumburwa vachiisana kuvatongi nokuvengana saka chii chiri kuitika panapa exactly chii chaizvo chiri kuitika zvikanzi panapa
vacha kuisai mumatambudziko. Pataurwa zvataurwa kanzi handiko handiko kuguma pa. Asi muchaiswa kuvatongi, muchaiswa mukutambudzika. Bhaibheri rinotiisira pachena. Pane 3 entities dzatingataure. Chekutanga pana Mateo chapter 10 pa verse ya 7. Inotaura kuti pa verse ya 17 rather. Pa verse ya 17 inotaura pana paichiti vanhu vachaiswa kana kuti vanotenda vachaiswa mukati mekutongwa kana kuti mukutongeswa mukati mema synagogue. Vachaiswa mukutongeswa, that is organized the religion. Vachaita dambudziko neorganize the religion. Svika pa verse ya 18 yobva yati muchamiswa pamberi pevatongi ihurumende ya state. And then pobva panzi verse 21 kunyangwe vabereki nevana pachaita chaos mukati medzimba. Ya social disorder ichaitika. Saka tauti titarise zvinhu izvo zviri zvitatu zviri kunzi panapa. First of all, organized religion is going to react, and then my governments are going to enact my laws, and then pachaita muchavengwa chero even mukati member pachaita kuvengwa kunyangwe nemukati me society yose. Zvikanzi izvozvi zvose zvichaitika. Tira kuti tione panapa kuti saka zvinorevei. I think chinogona kutibetsera kuti tiedze kunzwisisa zviri kuitika panapa uye tichiedza kuyemura pfungwa inotaurwa na David Armstrong na Nick Miller yokuti hatisati tasvika pana zvakazarurwa 13 asi kuti tichiri pana Levitico 13 kuti tibate pfungwa iyoyi kuti zviri kufamba sei. Ndofunga kuti chinogona kutibetsera zviri nani ndezvakatomboitika pakatombopinzwa maKristu mupersecution. MaKristu paakambopinzwa mukurawa nomukumanikidzwa pazvakamboitika ndopatingaende kunoona kuti chii chakaitika. Saka pazvakaitika ipapo muRoman Empire kana kuti pakapesekitwa maKristu Constantine asati atonga saempire weRome, chatinofanira kutanga kuziva ndechekuti the Roman Empire yakanga isina basa nekuti munhu wanamatani. They were very tolerant panyaya religion, very permissive. They had no problem. Wanamata chigutswa, wanamata dafi, awani inazwezi. Waiti ndezo kubakuwa kwezi. Zoguto wanamata, nyo usina kunamata. Wanda masini inazo. Saka chikristu, chakato kura ni kufumbira. Chichito shandisa o zimwe zaito, zanga zato gadzirwa ni Roman Empire. Semienza niso, panguwa yoyo yana ye kutanga kwechiKristu. Vana Paulo vakakwanisa kufamba vachiita crisscross kwese nekuda kwekuti Roman Empire yange yabatanidza marudzi evanhu akawanda. Yavaita maRoman citizens kana kuti vanhu vari Paulo vari kutungamirirwa neRome. Nenzira imwe chete Jesu empara wedenga obva ati chiendai mudzidzise marudzi ose kuti vose vatende sezvandaka kudzidzisai. Ndokutuma kukuru kwa Jesu. Pavaienda ipapo vaitoshandisa maroads angagadzirwa neRome vachitora advantage of kuchengetedzwa kwavaitwa nemauto eRome. Vati zvakawanda zvaiitika hongu apo nepapo vaigosangana nokurohwa nokukandwa maturongo ana Paulo. Paulo aisungwa nguva dzakawanda asi zvaisabva kuRoman Empire as a state. Zvaibva mamana imomo nekuda kwevari vanhu godo. Munozva godo handingati kuti nditsanangure godo rinoitika. Saka ndozvaingoitika asi kwete kuti the Roman Empire hated Christianity. Saka that's how Christianity flourished ikatekeshera. Zvakadaro zvekuti yakazosvika pakuita 10% yepopulation yeRoman Empire in the 3rd century. Saka panguva imwe chete iyoyo Roman Empire yakazotangawo kusangana nematambudziko, yakazotanga kusangana nezvinetso zvavakanga vakutadza kugadzirisa. Zvinetso izvi zvaisanganisira urwere, matenda, zvaisanganisira kuti Roman Empire yange yakutadza kubhadhara masoja nekuti iwe empire yacho yange yakura zvekuti vaifanira kuisa masoja nzvimbo dzakawanda. Vanga vasingachakwanisi kubhadhara masoja. Ikonomi yanga isisina kumira zvakanaka.
ukaverenga nurondo yevatongi vakaita sana Diocletian nana Galerius inokuratidza pachena kuti vakayedza kucontrola maprize vakayedza kuita sei kucontrola kuprintwa kwemari zvese zvatinoona zvichitika izvo handizvinyowani baizvi zvinhu zvakatomboitika zvinyowani kwauri nekuti iwe ndiwe munyowani kwete kuti izvo zvinyowani hazvisi zvitsva izvi zvakatoitwa kare zvekucontrola maprize nekudi inflation ichinetsa vana Diocletian saka zvaitwa zvese izvi zvakanetsa mapriesti eRoman Empire ndo vakazosvika pakuti chiuyai kuno tikupei mhinduro nokuti zvose zvamaedza hapana chinokwanisa kupindura saka nekuda kwaizvozvo pakataurwa zvikanzi chiri kuitika varume hamusi kuzofa makagadzirisa ikonomi hamusi kuzofa makakwanisa kubata kumauto nekuisa runyararo mukati menyika ino matenda neurwere hwasakadza Roman Empire hazvisiri kuzopera nekuda kwekuti vana chiremba vaiwana mishonga kana mavhaksini asi zvichapera koga kana mauya mapfugama manamata vamwari veRoman Empire vamwari vatinoziva vamadzitateguru edu saka munhu wese takufanirwa kuti tichipinde pakunamata takabatana tiri chinhu chimwe chete kuti titarisane nematambudziko aya ndiko bedzi kuti tibude mumatsurutsuru aya saka zvataurwa nemaprista zvakachizotorwa nehurumende yeRoma kuchiitwa mutemo wekuti munhu wese akufanirwa kuti anamate vamwari veRoman Empire saka vazhinji vanhu hazvina kunge riri dambudziko iri nekuti vaingonamata vangoti chero mwari anopindura iyeye ndiye watinoona chero hanzi anamatwe iyeye ndo pakazoenda vakristu panyanga dzamushore panguva iyi ndo patinoona Roman Empire yaakuchiisa mutemo waibata kunamata zvinhu zvanga zvisina kumbobvira zvakaitika muRoman Empire zvakachitanga kuitika ipapo ndopakaparadzwa makristu mazhinji nekuda kwekuti vakaramba vamwe vakaenda asi vamwe vakaramba kunobatana nevava vainamata vana Caesar nekunamata vamwe vamwari vainamatwa muRoman Empire saka pakuramba ipapo ndopakuzovengwa kwavakaitwa anzi aiwa kwavakomana munhu wese ari muproblem isu tirikungoti ngatiuye pamwe chete hatisi kuti regerai kunamata Jesu wenyu tiri kuti uyu Jesu munonamata yenyu asi huyaiwoka muratidze kubatana nevamwe saka pakuzoramba kubatana nevamwe vakatinza imi ndokuchizotopumwa huroyi kunzi imi ndimunofanha nga murimi muri kutoitisa kuti zvinhu zviitike izvi vamwari vagumbuka nekuti munovazvidza munovashora munoti havazi zvinhu havazi chinhu asi toziva kuti ndivo vakatitungamira isu kuti empire yese imire ndivo vakanga vatitungamira saka ipapo ndopakazotanga nhamo nengwesha ngwesha yakatarisana nemakristu saka tikachidzoka isusu mukati mebhuku raMateo kana Jesu achiti kuchaitika hosha kuchaitika hondo kuchaitika zvose obva ati asi handiko kuguma asi ndokuvamba kwenhamo kana tikatarisa pazvakamboitika tinoona sequence yekuitika kwezvinhu izvi kuti zvichaitika nemutoo wakadaro sezvinotaurwa mukati mebhuku raLuke chapter 21 verse 25 ne26 ika yobva yati vanhu vachabatwa nekutya nekuda kwezvichange zvakuitika munyika inoi sezvakaitika muRoman Empire vanhu vakapererwa kuti saka tinoita sei maexperts kana kuti nyanzvi nana sazivongo-vongo vakakanda tsvimbo pasi vakakanda mapfumo pasi vakati izvi tasareni izvi takoniwa kusvikira maprista eRoman Empire azoti ndisu tichakupai solution ndopakatangira persecution ipa Jesu obva ati mupasi rino muchaitika zvikuru zvisati zvakamboitika vanhu vachabatwa nekutya chatinoti isu pachiungwe shona yandinotaura vanhu kubatwa nechirwi kutya kweko kuti munhu anofriza kutadza kana kutaura kana kufamba zvikanzi vanhu vachaita mahata ataki
nekuda kwezvange zvapitika pasi pana. Saka zvikanzi naJesu pazvichaitika izvi. Imi manje ndopachatangira tsekwende ipapa. Nekuda kwekuti sekuitika kwazvakamboitika kumashuro yatataura ndopachazonzi ah zvakutoda kuti tichibatane kuna mata zvakafana. Saka Jesu anotaura kuna Matthew 10 yatambotaura achiudza vadzidzi almost zvimwe chete nezvekuguma kwenyika muchaparidza asi chenjerai nekuti kuchaita dziwo kuchaita dambudziko. Obva ataura kuti dambudziko racho haritangi kuma secret society kwamunoswera muchitaura kuti ah what haritangiri iko dambudziko rinotanga kuchechi. Zvikanzi kune vanonamata ndokwa richatangira dambudziko vachitaura kuti ngati chibatane pamwe chete. Zvakaita semunyika yeAmerica inogona ngairi party yakaita seRepublican Party inosupportwa nema evangelicals maKristu. Ndokuchatanga dambudziko kukuvatendi vakuru vezvinamato ndovachati ah matambudziko atanawo kudengenyeka kwenyika mafashamu matsunami makuputika kwemakomo kuzvese hosha nematenda zvawandisa. Mwari wagumbuka ngati chibatanei kunamata kumwe chete asi pakunamata ipapo ndopachava nemviro mviro yekutanga kwepfumvu iri kunzi naJesu uku zvese zvinofanira kuitika asi kuguma kuchigere. Zvikanzi kana zvichiitika ndiko kuwamba kwenhamo. Vadikani hama tinoona panapa kuti maprista kwoti hurumende kwozoti vemhuri nesociety at large se ne sequence iyoyo ndona itikiro azvakaita in the Roman Empire. Asi zvikanzi naJesu panapa moyo vazhinji kutenda kwavazhinji kuchatonhora panguva iyoyo. Asi toda kutenda Mwari kuti kana tichitarisa zvakare mukati menhoroondo in fact verse tisataenda mukati menhoroondo verse iroro rinobva ratitaurira rekuna Mateo rinobva ratitaurira Mateo chapter 24 rotiisira pachena kuti asi anotsungirira kusvika pakuguma uchaponeswa. Zvichireva kuti kunyangwe matambudziko aya angauye nemutoo wakaita sei kune vachatsungirira nesimba ravachapuwa naMwari vachatsungirira kusvika pakuguma vachisvika mukuponeswa. Mudiwa hama munamato wangu nechidiso changu kuti dai Mwari vandiitira nyasha ndiverengwe pakati pevanotsungirira kusvika pakuguma. Chidiso changu nemunamato wangu kuti dai Mwari vakuitira nyasha uverengwe pakati pevachatsungirira kusvika pakuguma vari kunzi ivawo vachaponeswa. Pakaparadzwa maKristu muRoman Empire vachiparadzwa zvikuru sei kubva mugore ra 303 kusvika 313 AD vachiparadzwa naEmperor Diocletian achibetserana na Galerius vachisakadzwa saizvozvo. Kunonzi kunyangwe zvazvo vazhinji vakanopinda mukuti isu takuna mataedu zvimwarizva vamwari vataurwa kune vakatsungirira pakutenda kwavo vakatsungirira vakaita kuti vazhinjisa veRoman Empire vati uyu ndiye mwari chaiye kana vanhu vachibvuma kufira kutenda kwavo ndiye mwari chaiye. Kunyangwe vamwe mauto eRoman Empire vakatokatanura uniform dzavo dzavanga vakapfeka vakabatana vachipinda pachiKristu vakati isuwo tiri redi kufa. Jesu anotaura kuti pachiitika persecution evangeri youshe ichaparidzirwa kunyika dzose kuguma kwozosvika. Iyo situation iyoyo ine zvaichaita pamaonero anoitwa nevanhu kana tichitarisa taura nezveshoko raMwari. Vadikani hama shoko raMwari rinotisira pachena panapa tichinopedza tiri pana vaKorinde vekutanga chapter 10 paverse 11 tichisvika pa13 shoko raMwari rinotaura richiti zvino izvi zvakavawira kuti vave zviratidzo zvakanyorwa kuti zvitinyevere isu takasvikirwa nokuguma kwenyika. Naizvozvo anoti ndinomira kana kuti ndimire ngaacherechedze kuti arege kuwa. Hakuna muedzo wakakubatai imi asi wavanhu vose asi Mwari wakatendeka haangatenderi kuti muedzwe kupfuura pamunogona napo asi pamwe chete nomuedzo iye achakupaiwo nzira yokukunda nayo muve nesimba rokutsunga. Amen. Saka zvikanzi panapa neshoko raMwari
kune zvakamboitika kumashure zvakaitwa kuti zvive minongedzo kunesu tasvikirwa nemagumo enyika. Zvikanzi zvakadaro vadikani hama. Munhu anenge achitiye ndimire anoti akutenda kwangu kwakasimba. Munozova dzimwe kwoti unoona vamwe vanhu vachiita zvokutoita sokuti vari kuto they are impatient kuti akumana persecution yanonoka yanonoka iri kunonoswa nei. Tiri kuda persecution isvike. Zvikanzi imi munoti mumire chenjerai kuti murege kuwa. Nokuti Peter akambotaurirwa naJesu zvikanzi usiku unochandiramba katatu akati never. Aizo ndo zingaiti zvamataura manje ndo zvinonzi itikandi mets ze grade 1. Ndo inonzi itikandi. Inini kukuramba inini? Zvikanzi kana kumuri mugwati kupinda tese. Asi Peter zvakazoti nguva yacho yasvika. Varume hama. Zvanzi rombo rakaipa ndere kuti when Judas was wide awake, Peter was fast asleep. Panguva yainzi naJesu muka munyengetere. Vakakurirwa nehope. Vakata mweya unoda asi nyama yakaneta. Vadikani hama, nguva yekuti tigadzirire. Ndiyo ino nguva. Tichitsvaka chiso chaJehovha. Tichinzvera pabhuku yaJehovha. Tichisimba nokunyengetera nomunamato. Hatigadziriri nguva iyoyo yematambudziko. Kuburikidza nemaresearch yekuti zvapapi akosora ndiani aita munhu iku unorewei uyaita hatigadziriri nemutoo iwoyo tinogadzirira nekutsvaka ukama hwakasimba naMwari nokuverenga pabhuku yaJehovha nokunyengetera nokumutsana moyo nokusimbisana mukati memhuri nomukati mesangano tichipanana mashoko etariro ndokugadzirira kwatinoita. Jesu anototi musafunganye kuti muchazopindura kuti kudii panguva yacho iyoyo. Pano mwana funga kuti kugadzirira kutsvaga bako kuti ini bako rangu ndichapinda ini. Ini ndichapinda ini. Ini rakatotorwa dera Elder Ningi. Kugadzirira hukama naMwari. Zvikanzi musafunganya kuti muchazopindura kuti kudii. Zvikanzi zvichaitika panguva iyoyo Mwari vari kuzviziva. God is everything is under control. Mwari vari kuzviziva. Saka vadikani hama. Ngatirege kuva impatient. Totofunga kuti tatononokerwa. Kwete ngatitsvage bedzi chiso chaMwari. Zvikanzi anofunga kuti amire akasimba. Chenjera mudikani. Zvakamboitikawo kuna Peter. Zvikanzi pekupedzisira panapa. Zvikanzi hakuna muedzo wakakubatai imi. Chero zvikauya zvakaita upside down, zvakaita mhidigari kana zvakaita sei. Zvikanzi hakuna chamuchasangana nacho chisina kumbosanganikwa nevamwe vakatanga vakakutangirai pakutenda. Zvikanzi asi chinofadza hechi Mwari vakatendeka. Havangatenderi kuti musangane nezvamunozokurirwa nazvo. Zvikanzi pamuedzo mumwe chete nomumwe chete vanokupaiwo nzira yokukunda nayo. Zvikanzi chero mashoko amuchataura muchapuwa panguva yacho. Haisi speech inenge iri prepared kuti mukoti kana ndazomira ndichazotaura mawords ekuti akati akati ndichabva ndataura ndichi kwete. Asi kuzvanzi Mwari mweya mutsvene achakupai panguva yakafanira. Asi chatofana kutsvaga panguva ino. Kutsvaga chiso chaMwari. Vadikani hama, ndinotenda kuti mashoko aya achazadziswa sokutaurwa kwakaitwa naIshe Jesu. Kana tichitarira zvakamboitika, tinoona muono unotibetsera kunzwisisa zviri nani. Zviri kutaurwa naIshe Jesu. Kana vachiti kudengenyeka kwenyika, nekuotekeshera kwehondo, nekupararira kwehosha, nezvimwe zvose izvi, vachiti handiko kuguma asi kuti kutanga kwenhamo. Zvikanzi mushure maizvozvo muchaiswa kuvatongi nemuchaiswa zvinotiburitsira kuti matambudziko achawanda zvekuti after zvese zvapera izvino kurumbotsvaga mavaccine ka nekuti vaccine yakati ndonga ichabuda kuFrance ndonga ichabuda kupi pachasvika pekuti zvichatekeshera zvinhu izvi zvekuti vanhu vachakanda mapfumo pasi pochizonzi I think kunamata kwega ndokwasara ipapo ndopanozotangira nyaya dzese. Ropa notangira pfumvu netsekwende dzese. Vadikani, isu hatingatyi asi kuti tinovimba naJehovha. Iye Jehovha akapa rukuriro kune vakatitangira pakutenda. Ndiye achatipa rukuriro, achitiperekedza kusvika tichiti kwede kupinda mukati memazambani. Mwari vatiitire zvakanaka mukati memhuri dzedu, mukati meupenyu hwedu. Vatiitire zvakanaka sesangano. Tinotenda Jehovha nokuti zvakataurwa zvichazadziswa. Ishe vachaburuka nehwamanda icharira vachiuya kuzotora vakaita kuda kwavo
Vachiwa pindai varanda makatendeka pindai murufaro rwashe wenyu. Munyika isina matenda, munyika isina hondo, munyika isina rusarura ganda, mudenga idzva nenyika itsva munogara kururama. Ndo yandinovavarira, ndo saka tichiti hatina musha panyika. Tinoshuvira musha wakanaka musha unouya. Musha usina makuva, musha usina kubatwa maoko, musha usina nherera nechirikadzi, musha usina kutura mafemo, musha usina kwasarai. Tinotarisira nyika yakanaka. Vadikani, ngatitarise bedzi kuna Ishe Jehovha. Nekuti ndiwo vega vachatiperekedza kusvikira tapinda mazambara matsvene. Ngativharima sedu tinamati. Jehovha muri kumusoro kudenga, tinotenda nekuda kweshoko renyu. Tinokumbira Ishe kuti tiwanikwe pakati pevachatsungirira kusvika pakuguma. Hatingazviiti nesimba redu, asi koga tinokumbira kuti simba renyu ridururwe matiri. Nesu tisabatwe nechirwi nekutya, asi kuti tivimbe nekuziva kuti nyika ino haisiri kuzopedzwa nehondo kana nzara kana urwere, asi kuti hwamanda icharira. Imi muchiya kutora akaita kuda kwenyu. Muzita raIshe Jesu tanamata nekutenda. Amen. Mambo haripo pamusiwo, iye wafa pamuchinjiko, asi angouya zvino.
Thank you.